Tiskevo! Babano! Diani Sky! Dini, eh, Dara Farazip! Yeah? Eh, Tiske! Ko, kuka, kuka, paza, kuka, nake. Aguna, guna, gamdara. Mariangu, yose, all my savings down the drain. Ah, bakumana. Chairman, paku investa mari. Zuro danjere. Uya kuno. Kune. Uya kuno. Bakumana, gamdara. Kune, kum. Andu, mubona. Bakumana. Urubona, re. Bakumana. Hey. Yeah. Hey. Ha, ha. Mujara. Dose, Kochich. Eh? Investment is here. Do you know investment? How do you guys know the draws? Kesi six, Hamami. Hamami. You guys know guys. Jose, my babu is no guy. My food is no guy. Munga. Cost salt. You eat a fine salt. Eh, paprika is no guy. Dry ginger is no guy. My crash is no guy. Ha. Mujara. Eh. Iyi unto kunoroji chairmani. Truk family anenguwa. Andi no power. You guys. She is instrument. Okay. And she is mobile. Iwa family she guy. She guy. Don't show family. Kunoya na change. Aye. Iyi zina katumi kwa kwamba chini ripi. Vato ngwa zama bakwa kuti zova gaira iko. Ah, zvakarongeka mudara. Izvi nami ndara ma MP anozviziva here kuti kune chinhu chakadai. Right, zvoda kuti iwo chitozivisa nokuti kuno ndatova MP kuno ini nokuda kwetu sii. Ma chitomaya shokori fambe iko kuti kana vakangwara da development area mavo tora droski ya 6 waryavo. Makeke mudara makeke. Ha! Saka mudara chimbomutsa izvi kumutsa ko gaira chiyana sound chino mukisa ichi ah musade ah dzura one he ho Yeah.